ava ndavapa $5. Bhaibheri roti aropafadzwa zvakanyanya ndiye apa kudarika agamuchira. Kare zvaindinetsa kunzwisisa kuti zvinorevei. Ndikazojekerwa mweya mutsvene andidzidzisa kuti zvaitika izvi zvekuti uyu atambidzwa $5 iropafadzawo yake, but ine limitation. Haatenge $20 kana akafara zvakadii anotenga $5. But ini ndokuti ndapa nekuda Mwari. Mwari haasi limited. So uyu anoenda ne5, ini ndinoenda nenyasha dzinodarika 5. Kugona kwaMwari ndokwakurarama pamusoro peupenyu hwangu. Kuungana kwataita pano inyaya yekuti takapiwa mwanakomana waMwari anonzi Jesu. Saka nyaya yekupa hachisi chinhu chitsva kumunhu anonzi mukristu, nokuti kuti utowana title kana kuti zita rekunzi mukristu inyaya yekuti kune chawakapiwa, chatakapiwa mwanakomana waMwari anova Jesu Kristu. John 3:16. Mwari vakada nyika nekudaro vakapa mwanakomana wavo Jesu kuti ani nani anotenda maari arege kufa asi ave neupenyu usingaperi. Zvoroti kuungana kwese kwaitika panapa inyaya yekuti takapiwa. Ndoda kuti ungoudza saidi pako kuti taunganira zvatakapiwa. So Mwari vakatipa kuratidza kuti naMwariwo panzira dzavaishanda nadzo kuti vayanane nemunhu, nzira yakataridza kuti yakabudirira zvakasimba kupa. Kare Mwari ainamatwa vanhu vasati vapiwa Jesu, asi vashoma ndo vaingokwanisa kubudirira. Ukatarisa panguva yaNoa kana mutime yaLoti zvinenge zvaibata vashoma, asi mumazuva ekuti mwanakomana womunhu auya yakava in open check kunzi ani nani anotenda. Zvoreva kuti kupa kwakavhura an open door, an open check. Reka ndiite chimwe chinhu panapa. Koma wangu yai panapa. Murume uya pano uyu Bhaibheri rinoti rakaropafadzwa ruoko runopa kudarika rinogamuchira. Tinowirirana nazvo naika kuti zviri mushoko. Rakaropafadzwa ruoko runopa kudarika rwagamuchira. Baba ava ndavapa $5. Bhaibheri roti aropafadzwa zvakanyanya ndiye apa kudarika agamuchira. Kare zvaindinetsa kunzwisisa kuti zvinorevei. Ndikazojekerwa mweya mutsvene andidzidzisa kuti zvaitika izvi zvekuti uyu atambidzwa $5 iropafadzawo yake, but ine limitation. Haatenge $20 kana akafara zvakadii anotenga $5. But ini ndokuti ndapa nekuda Mwari. Mwari haasi limited. So uyu anoenda ne5, ini ndinoenda nenyasha dzinodarika 5. Kugona kwaMwari ndokwakurarama pamusoro peupenyu hwangu. Genesis chapter 22. Genesis chapter 22. Mwari vachiti ndipo mangwanani akatevera Abrahama akamuka akasunga mbongoro yake akatora varanda vake vaviri nomwanakomana wake Isaka. Akati atema huni dzechipiriso chinopiswa dzakakwana, akasimuka akaenda kunzvimbo yaakaudzwa nazvo naMwari. Pazuva rechitatu Abrahama akasimudza meso ake akaona nzvimbo yacho ichiri kure. Akati kuvaranda vake, sarai henyu pano nembongoro iyi, ini nomukomana tomboyambukira uko, tichandonamata uye ipapo tichadzoka hedu kwamuri. Shoko raudzwa Abrahama naMwari nderekunzi uyani mwana wako chive chipiriso anova mwoga Isaka waunoda. Asi Abrahama afamba rwendo nevaranda vake vaviri nembongoro. Zvanzi akati aona gomo racho nezuva retatu, akaparidza vhangeri rinenge rinosiyana nezvanzi uya kuzoita. Kuna asati ati kure zvakasiyana, but uchakura hako uchanzwa zvakafanana. Abrahamu ari kutaurira varanda vake vhangeri rekuti ini nemwana tichamboenda pagoma kundonamata, tichadzoka.
rasimudzwa naro kumba harisire kunzi uyai mundinamate, zvanzi uya uzondipa. Saka ndaakutojekerwa kuti kupa kunamata. Hauchanzwako. Shoko rasimudza Abrahama kubva kumba. Mwari havana kuti uya naIsaka pagomo mundinamate. Mwari vati uya naIsaka pagomo undipe. But Abraham nokuti wakurawo pazvinhu zvemweya, unoziva kuti kupa Mwari ndokunamata zvi. Saka pane kunamata kweminamato, kogoita kunamata kwekuita zvinotaura Mwari. Ukaverenga bhuku raMabasa chapter 10 uchanzwa murume anonzi Cornelius. Ngirozi yakamupupurira kuti minamato yako nezvipo zvasvika pachigaro chaJehovha. Munhu ari kunzi ane minamato nezvipo zviri kusvika pachigaro chaMwari anga asati akutonamata, but chipo chine simba rekugadzira nzira yekuti munhu agone kuwana ruponeso. Ngirozi yakataurira Cornelius kuti zvipo neminamato zvasvika, saka chituma vanhu kumba kwaPita auye kuzokuparidzira utendeuke ugamuchire Jesu. Zvoreva kuti ndiye munhu wandakaona muBhaibheri wekuti chipo chake chakakonzera chipo chaMwari kuti chitsvagewo imba yake. Cornelius asati akunamata ari muRoma, a Roman centurion, wakapa zvipo kune vanotambudzika achinyengetera kuna Mwari. But nzira yekunamata nayo Mwari kunamata kuburikidza nemwanakomana wake anova Jesu. Zvino Cornelius wanga wasaita achaita chinhu ichi. Vhangeri raJesu ranga risati rauya mumba maCornelius, but mumba maCornelius makatanga mauya ngirozi. Zvanzi wakaona chiratidzo, mutumwa achitaura kuti tuma vanhu kumba kwaPita uye kuzoshumirwa ruponeso. Zvoreva kuti Cornelius munhu wakawana ruponeso nekugona kuponesawo vamwe. Alright, apa sipo pane nyaya rega ndiverenge. So Abraham ataurira varanda vake kuti michisarai pano, ini nemwana taakumbononamata pagomo tichadzoka. Zvoreva kuti yandiri kudzidzisai kana ndinoda kuti tidzidze, ine vamwe vachasara, vamwe ndo vachakwidza pamusoro maringe nekunzwisisa uye nekuzviziva uye nekuzvitenda. Mazera edu haafanane, saka izvozvo ndinozvigamuchira kuti vanenge vasara ndinonamata kuti munozoteerawo rimwe gore, munozoitawo zviri kuitwa nevamwe, haungangoramba uri wekusara. So varanda vakasiyiwa, but tisati ndataura kusiyiwa kwevaranda, Abraham abva kumba nevaranda. Abraham raarisiri bachura, Isaac akambereka nemudzimai wake Sara. Zvoreva kuti chinyakutanga kusara ndaadzimai. Iye kupa kana Mwari ataura nevekumba chaiko vanogona kusawirirana newe. Abrahamu baba vedu pakutenda ndokuziva kuti akatakura 9 manzi ndeuyu, but iyi nyaya iyi ihombe. Ndikataurira Sara kuti zvanzi naMwari tiuye nemwana kugomo chive chipiriso, ndo paanonzwa mashoko anorwadza kuti nhai baba maane munamatiro werudzi wengozi yakadaro 9 manzi munodzinzwisa, lebha munoiziva. Saka Abraham nokuti uri kunzwisisa kuti uyu wakatakura lebha, but revelation yaagone kutakura. So Sara haana kuudzwa kunzi ndiri kuenda nemwana kugomo kuti anova chipiriso. Sara haana kuudzwa izvozvo, nevaranda futi havana kuudzwawo izvozvo. So huni dzakatsvagwa pamba mangwanani naIsaki achitobatsirawo baba. Ndinofara kuti naAbhurahamu wacho haana kunge ataurira Isaki kuti hande kugomo unova chibayiro. Zvoroti vanhu vakavanzirwa apa ndaane vatatu, amai nyakubereka, varanda naIsaki wacho. Iyi nhau yekupa iyi ine type 3 dzinogona kusara mairi, but mumwe nekuda kwenyasha ndiye unozozviona ogozoziva kuti zvinoshanda.
nokuti akanzwisisa nyaya yekupa endofunga akaitenda zvakanyanya. Haasi Abrahamu asi kuti Isaki, nokuti Isaki ndiye wakaponeswa nechakazopiwa. Anga ari pataiti panyaya iyi haasi Abrahamu. Isaki mwanakomana wake waakanogadzika paatari kuti chive chibayiro, Mwari pavakazopa gwai, Isaki ndo paakaziva kuti kupa kunoponesa upenyu. Kuna Abrahamu aigona kuti pamwe Mwari vachaita kuti bereke umwe mwana, but Isaki ndiye mwana wacho akaberekwa. Saka nyaya iyi inenge yainyanyorema kuna Isaka kudarika kuna Abrahamu. So Bible rati mangwanani vakatakura huni kwavari kunzi naMwari vauye kugomo. Inini kumusha kwedu vanhu vanowanzoenda kugomo kunotsvaga huni, ameno kune mimwe misha, but kumisha kwatinobva kana madzimai vachienda kunotsvaga huni vanoenda kugomo. Mwari vati kuna Abrahamu, uya kugomo nemwana wako chive chibayiro. Saka zvaigona kuita nyore kuna Abrahamu kusatakura huni nekuda kwenzvimbo yaanzi uya tisangane. But Abrahamu nokuti muprofita unotakura huni, iye akanzi uya kugomo. Ini ndinoziva kuti kugomo ndokwadzizere, ko dzekumba dzinotakurirwei, ende rwendo rwacho nderwemazuva 3. Ko iye Mwari wacho asingade kupiwa padhuze, anotoita kuti ufambe, sei akatadza kungomupira paseri pemba? Zora kuti kupa Mwari rwendo. Rwendo panenge pafambwa, kune zvinenge zvaonekwa nekudzidza. Saka Jesu akati mukadzi weSamaria, dai waiziva anokukumbira, iwewe ndiwe waikumbira. Zora kuti Jesu haasi kuti uri kundinyima nokuti wakaomera, ari kuti uri kundinyima nokuti haundizivi. Saka dzimwe nguva kusapa kwemunhu hakusi kushaya, kutoshaya kuziva Mwari wacho. Saka Mwari akazikanwa nemunhu, munhu unoziva zvekuita naMwari wake. Regai ndikupembedza wakajeka. Ukaita bizinesi rako mumucheke muri kuchengeta huku, woti ina ndiri kukweretesa vanhu zvikwereti, vanhu vanonetsa kubhadhara. Mumwe musi pamba posvika motikari 5 mabenzi, poburuka vastrive masiva veEconet, woti tangofarirawo ngotenga huku dzenyu, but tatakanganwa mari. Ndofunga newe unochinja polisi yekampani, unotitora idanga rese. Ndokuti uri kuziva wawakuita naye manje. Uyu haasi wemumucheke uyu ndiye Econet manje. Zvino ndiri kushumira Mwari wamasimba ose, ndiri kushumira mutsvene wakatendeka, asingatye chemunhu mahara, iye wakarurama, iye muridzi wazvose, iye akakupa upenyu, akakupa vana nedzimba, anokupa mweya wokufema. Uchachinja polisi yako iwewe, iwewe uchachinja polisi yako iwewe. Kana wakuziva Jehovha uchachinja polisi yako. Wavaimborambira, unovaziva kuti kana mwedzi ukapera anonzvenga, kana foni anodziva. But uyu manje uyu vaikoneta weka, unotonzwa kuti nyange wakanganwa mari, but breakthrough. Kuona strive auya padanga rako achiti ndoda danga rese, ndakanganwa mari, unombotenderera kuseri kwedanga woti muriko ishe muriko. Ipapo rega ndizvezveudzi, rega tizvezveudzi vhangeri. Pazuva rechitatu Abrahamu akasimudza meso ake, akaona nzvimbo yacho iri kure, akati kuvaranda, sarai henyu pano nembongoro iyi, ini nomwanakomana tomboyambukira uko, tichandonamata, ipapo tichadzoka hedu kwamuri. Abrahamu akatora huni dzechipiriso chinopiswa akadziisa pana Isaka mwanakomana wake, uye iye pachake akatakura moto nebanga. Pavakanga vachifamba pamwe chete vari vaviri, Isaka akataura kuna baba wake Abrahamu akati,
Baba Abraham akati, chiko mwanangu? Isaka akati, moto nehuni zviripo pano, asi gwayana rechipiriso chinopiswa riripiko? Ndo pane hondo manje. Chipiriso chakubvunza chipiriso. Ukaona mari isati yakukutongesa ichiri muhomwe, haingobudizve, inotombokudza dzimwe nyaya dziri kumusha, inotokudza dzimwe nyaya dzasati wagadzirisa. Ipo pachinzi ngatishandirei Mwari. Icho chipiriso chotanga kukubvunza kuti wakushandira Mwari ko school fees, ko kumba, wakumusha wakavaka here, oda kuvaka imba yaMwari. Chipiriso chinobvunza chipiriso. Saka panenge pakudiwa vakakura kupindura chipiriso uchiziva kuti ndicho. Isaka wakabvunza zvikanzi, baba, research dzangu ndaita dzakapera panapa, moto banga huni ndazviona, chashota manje ndo chipiriso. Ndofunga hana yaAbhurahamu yakamborova kuti ndotaura here kuti chiri kutaura ndicho. Chipiriso chakubvunza chipiriso. Regai ndinzwa kuti muuchenjeri wakapiwa Abraham naMwari wakapindura achiti kudii, nokuti kweseni yanga yakaoma kwazvo. Abraham akati, chiko mwanangu? Isaka akati, moto nehuni zviripo, asi chipiriso chiripiko? Abraham akapindura akati, Mwari pachake ndiye achapa gwayana rechipiriso chinopiswa mwanakomana wangu. Inini ndikaronda nyaya iyi kubva Abraham achisumuka kumba, Mwari havana kuti uya utore gwai. Ameno kana mani manew version, rimwe bhaibheri itsva rekuti achingosumuka aitoziva kuti kuri kunoitikei. Abraham apindura chiprofita kana kuti zvichaitika, nokuti ndo zvakatozoitika. So chinoita kuti vanhu varambe naIsaki kushaya ipapa kuziva zvichaitika. Hausi kundinzwa iwe. Ndofunga ndinge ndadzika. Ndiri kurevha mushe naye? Ndonzi revha wemarevha. Kurevha so. Abrahamu wakapindura kuchipiriso kuti mwanangu, Mwari pachake ndiye uchatipa gwai. Ndo zvakazoitika here uhongu. Saka zvoreva kuti muna Abrahamu chiri kumupa simba rekuendesa Isaki kuvawo neruzivo. Vanhu vasina ruzivo kuti Mwari akaita sei uye anoitei, pagoma vakwidze naIsaki. Ipapa ndo vanopa simba rekukwidza, kuziva kuti dhora randiri kupa Mwari kana $5 pane nyasha dzichadururwawo mereji yangu. Zvinopa simba. Pane imwe information yaunofanirwa kuva nayo usati wauya paatari yaJehovha, inokudhonza, inokupusha, inokupa simba. Abraham achitaura naIsaki anoti, mwanangu, Mwari pachake achatipa gwai. Saka Isaki anokwidza akasununguka, nokuti paparidzwa chizaruko. Isaki anotokwidzawo gomari yechibayiro chacho, nokuti baba vaparidza chiprofita chekuti gwai iye ari Isaki. Nokuti Isaki ukamujekesera musati makwidza gomo kuti ndiwe, ndaona wasvika wega. Saka tono unotosvika mutendi usisina mari yacho. Aya, kana tikatosvetuka hauna kuuya nayo. Kana tikaparidza tichisvetuka wagara wasiya. Saka hazvidiziya kuti tisvetuke kuti ibude, inobuda pairi. So chizaruko chiri muna Abrahama ndo chinomupa simba rekukwidza gomo. Saka vari vaviri naIsaka vanokwidza, Abrahama nemwana wake Isaka vanokwidza pamusoro pegomo. Atari yobva yavakwa pagomo ipapa, inyaya yakati rebei, but handidi kuti zvitidyire nguva. Ndofunga mabhaibheri tina akafanana, unongonopedzisa kumba. Rega ndiparidze.
nyaya yacho yakafanana. Genesis 22 hazvina kuputsa zvakafanana. So vakakwidza pamusoro pegomo, baba nemwana. Varanda ndokubva vasiyiwa vari muzasi vaine mbongoro, dzikati tiri kudzoka toda mbononamata. Vasvika pamusoro pegomo, handinzwe pureya kana 1, but shoko rataurwa nderekunzi tiri kunonamata. Handinzwe nziyo dziri kuimbwa ipapa. Hapana ndinyambudzei Luisi. Pane kuvaka atari, pane mamwe manamatiro atiri kupotsa sekereke akatinakira isu, ekushumira Mwari nezvatiinazvo. Regai ndikunzei, kupa, munhu wese unofanirwa kupa. Hongu hatina kufanana, asi tinofanirwa. Saka uchiona mubhaibheri pane nyaya yaKoniriasi aiva nazvo aipa, kogoita yeshirikadzi futi yakapa. Jesu anga akatomira pabhasiketi reofaring, shirikadzi ikauya ikapa. Haana kuidzora kuti aiwa zvenyu hazvina kumira mushe musapa. Akatoti apa ndo pandichawana vhangera. So mulevo ine munhu wese, nyangwe tisina kufanana, munhu wese anofanirwa. Saka uchiona nesuwo futi vafundisi, tikaparidza kupa tisingape, tinopisa udzidzi. Zvekuti unenge wakutadza kuzvikonekta zvokuti kana achizizivawo uko inda. Vakakwidza pamusoro pegomo, atari ndokubva yavakwa. Pani nyaya ndepekubata Isaac, iwe wamboparidza kuti Mwari vanotipa gwai. Ndofunga Isaac wakatopatisipeta pakuvakwa kweatari. Baba achitoti unza huni achitotakura mukomana achigadzika, unza matombo mukomana achitakura achigadzika. Atari yapedza, vakuda kugadzikwa iwewe manje. Iwewe wanga uchitakura matombo, ndiwe watakutakura manje. Ndofunga Abrahamu wakangotarisa kuti mfana alarayirwa ino. Ndobva angobata nemaoko kuseri, tambo muruoko, vakumugadzika paauta. Isaac waigona kubvunza asati aurawa ari paauta kuti inda muchiparidza zvisiri izvi, ndiri gwai here? Unozva kana Mwari asati vakudzorera, unofungidzira kuti wakarogwa. Kana waunza zvinhu zvako kuna Mwari, usatoona returning life mako, mune pfungwa dzinombopinda mauri kuti wakarasa. Isaac arigona kubvunza kuti mudhara munomboparidza ari siriro inda, makaparidza remakwai papa ane munhu, makati Mwari vachatipa gwai, ndiri gwai here? Asi ndani mazita maviri, Isaac gwai. Mati Mwari vachatipa gwai, atari yapera, makugadzika ini sei? Waigona kubvunza zvinhu izvozvo. Mundangariro dzako munhu, une dzimwe pfungwa dzaunofunga kana uchinge wapa, but ziva chinhu chimwe chete, hausi kupa munhu, uri kupa Mwari akatendeka. But ukaita uchitarisa Mwari, anokuzarurira zvaari kuda kuita muupenyu hwako. So Isaac wakagadzikwa paauta, baba ndokubva vatora banga, gwai harisati rauya, banga ratobuda. Ndofunga Isaac achiona banga anonyatsaona kuti panapa ndavharwa. Baba vakabata banga pamusoro pemwana, mwana audzwa kuti Mwari vanotipa gwai. Mwana anonyatsaona kuti mudhara wangu ane nhema, kufa. Usapane bamba kuti nyatsaona kuti apa tinenge taapuraiwa manje. Kune project yakati, kune project yakati, apa tazofa manje. Ausati wamboisvika nguva iyo yekunyatsonzwa kuti apa chechi yandipedza manje. Haisati yambokubatira banga here Methodist, banga pamusoro, project yakati, project yakati, project yakati, wongokupendesa musoro sokuti tafa manje, tazofa nayo chechi. Banga rabatwa pamusoro pejaya,
regedza. Vhangeri rekuregedza rakanaka mani. Pachinhu chaunoda regedza kuuraya mwana wako, asi cheuka. Nandipe Bible. Verse 12 from 11. Iye akapindura akati, ndiri pano. Mwari vakati, usaisa ruoko rwako pamwanakomana, usamboita chinhu chimwe kwaari. Zvino ndava kuziva kuti unotya Mwari, nokuti hauna kundinyima mwanakomana wako mumwe oga. Ini ndinotenda kuti Mwari anoziva zvese, is an all-knowing God. But apa paburitsa pachena kuti pane mamwe maziviro aungaitwe naMwari kana wakushumira nekupa. Zvanzi naMwari, ndazoziva. Kureva here kuti maamusingaziva apa, zvakungoreva kuti kupa kunozarura kumwe kuzivana. Kupa kunokrieta kamwe kakuzivana newauri kupa chipo. Ndazoziva kuti unondida. Chirega kuisa ruoko rwako pamusoro pemukomana. Abraham akasimudza meso ake uye ipapo padenhere akaona gondobwe rakabatwa nenyanga dzaro. Ati Mwari vachatipa gwai ndiAbhurahama. Mwari wacho ndokubva vateerera zvekuti havana kuzomupa iri mombe. Gwai ndokubva rauya. Zvoreva kuti Abhurahamu naIsaki ndiye ane raiti yekuudza Mwari chaarikuda kuwana. Wese anodyara ndofunga ane tarisiro yekukohwa. Adyara bhinzi anokohwa bhinzi, adyara chibage anokohwa chibage. Zvino kana mbeu ine tsika yekuunza rimwe gohwo pane chadyarwa, zvino ukadyara muna Mwari waisa muivhu rinochinja tsika yembeu, nokuti pane pauchadyara $5, Mwari vokohwesa muchato uri worth 5,000. Iyasiyana neagriculture apa taakudhikana Mwari wacho wamasimba ose. So Abrahama akati Mwari vachatipa gwai, but anosvika pakugadzira atari wobata Isaac wogadzika pamusoro apo. Kubatwa kwaIsaac handifungidzira kuti yaiva nyaya yaiva nyore, nokuti apa akachembera ndiAbhurahama 100 years. Abrahamu ndiye chemberi, ndiye ari kubata mukomana we40 years wogadzika paatari. Ende kuti asaregere kutiza, kutosunga zvichida netambo kuti umugadzike paatari. Simba wakariwana kupi Abraham kuti iwe ndiwe usina simba asi wakubata zvine simba? Zvoreva kuti munhu kana asimba mukutenda haashayiwe simba panyama. Kana dai vakaita wrestling chaiyo makakatano vari pagomo, varanda vasara muzasi megomo vaigona kushedzera vachifungidzira kuti ndiye Isaac ari kurova Abraham. Nokuti obvious maresults pakarwa chembere nejaya, maresults unongogara waprofita kuti mudhara anokuvadzwa. But maresults epagomo apa haaprofitika, zvokuti vaigona kushedzera kuti Isaac regedza baba. Vaizonzwa Isaac akupindura kuti ndini ndiri kunzarwo. Mwari vachakupa simba, dambudziko richatozochema kuti pandakaenda ndini ndaadambudzikowo. Dambudziko richazochema kuti pandakaenda manje ndini ndaadambudziko racho. Handina kumupa dambudziko, but ndatoa dambudziko nekuti ndakaendawo pari. So Isaac wakatorwa akagadzikwa pauta. Baba vakabata banga vakaisa pamusoro, denga rikatanga kutaura nawo. Auta yapedza kuvakwa, gwai harina kuoneka kusvika
ranga rabatwa. Zvoreva kuti Mwari chakonzera kuti vati Abraham chiregedza ibanga kwete Isaac. Banga chiri shoko rinotiudza kuti shoko raMwari ndiro banga munondo. Munhu asina shoko haanganzwe Mwari. Abrahamu abata banga denga ndoruva akati aone taakuchitaura manje. Kana uchiri wakabata Isaac hazvitauriki, but ukazobata shoko pamusoro pekupa. Vanhu vasina shoko pamusoro pekupa havanzwe Mwari. Vanototiurayira Isaac. Banga rabatwa, Mwari vakati chiregedza. Ndonga nangwe naSolomoni ndoba akadzidzawo ipapo kuti ukaona nyaya yemwana yanetsa bata banga, chokwadi chinobuda. Mumwe anoenda nemwana wake, mumwe anoenda nemwana wake. Banga riri pamusoro pejaya. Jaya richifungidzirwa kuti pangu papera, rakazonzwa a sign of relief. Mwari vakuti kuna Abrahamu, simudza meso ako. Zvanzi ndokubva aona gondobwe rakabatwa nenyanga. Ndosaka Abrahamu akabva kumba nehuni, nokuti miti iri pagomo ine rimwe basa. Rekaniparidza iwewe gondobwe rako harisi kubatika iwewe, nokuti uri kungobvawo kumba wakadaro. So gondobwe rako riri kushaya pekubatwa, nokuti rine nyanga dzinotunga, but pakava nemakwenzi rinobatwa nemakwenzi. Saka iwe ukatakura huni dzekumba dzepagomo ndo makwenzi ekukubatira. Aiwa bata zvako, Mwari vakubatise zvavo. Ngati zvezveudzi. Saka ndoda kutiudza rosati pamoti wainzwa yekusiya huni. Dzepagomo dzine basa. Abrahamu watambudzika kubata Isaac kuisa paauta, but kana akubata zvaapiwa naMwari zvinenge zvakatobatwa kudhara. Kutora akanzi tora, but pana Isaac hakusi kutora, kutombokakaridzana. Kana wakuzoropafadzwa naJehovha Isaac paauta, ndaona watora muchato. Ndaona motikari yacho waitora. Inenge yakabatwa nenyanga, kana kuti yakabatwa nevhiri yekumashure, yakamira zvayo pabhota, changosara kukiriya chete. Kana waenda pauta yaJehovha uchanzwa kuti simudza meso ako, ndiri kuona gondobwe rakabatwa, rakatobatwa nenyanga. Unoziva here kuti nyanga ndonzekuti irigonawo kurwa. Nyanga ndopa nesimba rekurwisa, but izvozvo ndo zvinobatwa negwenzi, kwete naAbhurahamu. Abhurahamu haatenderwe kunobata nyanga. Aiwa, pane makwenzi anomubatira nyanga. Simudza meso ako. Saka zvoreva kuti Abhurahamu tami yaakagadzira atari yese, meso anga asati asimuka. Pese paari kugadzika Isaac banga richibatwa, munhu ari kuopareta nemeso ari pasi. Vanhu vasina vision yekumusoro vanotiurayira Isaac. Vhangeri ndokubva rashumirwa nsimudza meso ako, ndokubva aona gondobwe rakabatwa. Ndokubva anotora gondobwe, ndokubva achinjanisa Isaac chienda pasaiti. Randaparidza riye mwanangu, ndere chokwadi, but chokwadi chacho pachinozobudira makwikwi, panenge pachema munhu. Saka Abrahamu sababa vanoziva Mwari, vanotosunga mwana ogadzika paauta, nokuti vanoziva Mwari wavo. But asingazive Mwari, akagapedza ogadzira auta,
anotanga kutenderera chikomo chese achitsvaka gondobwe. Tine vanhu vari kutsvaka maropafadzo. Isaac vasina kugadzika futi achingotenderera kuti I prophesy, money come my way, I see a car coming, I see my wedding. Regai tishumire. Kunamata haisi magic. Kunamata kuita zvinotaura Mwari. Mwari votsigira zvakataurwa pashoko rake. Regai ndiverenge. Genesis 22 verse 18. Abraham akasimudza meso ake ipapo akaona gondobwe rakabatwa nenyanga dzaro. Akaendapo akatora gondobwe akaribayira sechipiriso chinopiswa. Saka Abraham akatumudza nzvimbo iyoyo kuti Jehovha uchapa, uye nanhasi zvinonzi pagomo raJehovha ndo pazvichapiwa. Kondibatirai. Indakarerwawo muzvidzidziso zvekuti Mwari ndiye Jehovha chaire, Mwari anopa. Vatapa nekudzidzawo kwandaita nekuverenga vhesi, akatanga neizwi rekuti Jehovha chaire Mwari vanopa ndiAbhurahama. But wanga asingatumidze Mwari, zvanzi he named the place. Pamwe mavhesheni anosiyana, regai ndiverenge rangu obva watarisa mune rako. Genesis 22 verse 14 ndiri kuverenga neshona. Saka Abrahama akatumidza nzvimbo iyo kuti, chatumidzwa zita apa inzvimbo. Zvanzi akatumidza nzvimbo kuti Jehovha achapa. Munhu akauya akati Mwari muri Jehovha chaire, hamungandisiye ndakadaro, hauna kuibata payakatangira. Yanga risiri zita raMwari, yaiva nzvimbo atari yaJehovha. Kereke pagomo raunonzi uya uzopa zvinhu zvaMwari ndo maunosangana nekupawo kwaMwari. So Jehovha chaire nekumwe kutaura hazvirevi Mwari anopa, zvinoreva Mwari anotsiva zvaangatiupe. Ndiri kutora kubva panyaya yatiri kudzidzisana. Handisi kuunza new doctrine unonovhura rako verenga wega. Nokuti Abraham ndiye andidzidzisa kuti akapa zita nzvimbo kwete Mwari. Zvoreva kuti Mwari uyu unoita zvinhu munzvimbo. Nyangwe ari Mwari ane nzvimbo dzaanoitira zvinhu. Ukada kuona kupa kwaMwari uJehovha chaire hwake, enda panzvimbo yaakati tisangane naIsaka wako. Dai Abraham akasiya Isaka kumba okwidza pagomo oti Jehovha chaire Mwari anopa, anoti amanje handipa asiya. He named the place, wakapa zita panzvimbo iyoyo kuti Jehovha unopa. Rechikurovha rati he named the place Jehovah Jireh, meaning on this place God provides. Saka provision yaMwari ine chekuita ne place yaanosangana newe uchipawo. Amen. Rekandiparidze. Pagoma apa pane zviviri zviri kuitika. Pana ari kupa nekupiwa. Ipapa ndofunga pakajeka. Abrahama ari kupa Isaka, Mwari omupa gwai. Saka pagoma hapana kuenda munhu akanopiwa, pakasangana vanopa. Pagomo pasangana vanopa vaviri. Zvoreva kuti tsika yaMwari yekupa yakavigwa mumapiro ako. Tsika yaMwari yekupa yakavigwa mumapiro ako. Gwai harioneke kusvika Isaac agadzikwa. Iye ari Mwari ane gwai, but ane tsika yekuriviga kusvika wapedza kuita zvaataura. Pane vane motikari dzakavigwa izvezvi panapa, pane vane masitendi akavigwa izvezvi panapa, nokuti zviri kutaurwa nevaranda vaJehovha pamusoro pebasa raMwari ndo zvausiri kuziva kuti ndo zvichandivhura meso. Sapa gomo pasangana vapi vaviri.
vanopiwayo vese vanga vauya kuzopa Mwari naAbhurahama. Zvino Mwari hakundwe nemunhu. Ukatanga game yekupa Mwari hakundike nemunhu. Munhu anopa zvidiki, Mwari anopa zvikuru. Saka uchiona akatipa upenyu pasina chatabhadhara. Ipfungwa yaMwari kuti munhu ave panyika. Nyangwe munhu wese ane vabereki. Bati vabereki vakazongokuona wauya. Vabereki neniwo ndiri mubereki. Hatipiwe vana vatinoda, tinopiwa vana vatinozoda. Ameno ndikuparidzawo chokwadi kudai. Unozongomudira kuti mwana wako. Bati unhu hwake so. Unozongomudira kuti mwana wako. Zvoreva kuti hauna kubereka chaunoda, bati wakabereka chaunofanirwa kuda. Saka ndozvazvinoita zvinhu zvaMwari. Haatipe zvatinoda, anotipa zvatinofanirwa kuda. Zvino kana tadzidza kubva kuna Abhurahama, inyaya yakaitika iri ndiyo Mwari wacho haashanduke, ndiye wazuro nhasi namangwana. Zvoreva kuti mukudzidza ikoko nesuwo tinogona kuirarama ikaitikawo muupenyu hwedu. Munoziva here kuti munhu wese ane right yekuvandudzwa upenyu hwake naMwari watiri kunamata. Mwari haana favoritism yekuti anoda nhingi sitere kudarika nhingi. Saka vavona kuti paakatipa Jesu akati takupai mesi. Nevachiri kubvawo vakatopiwa Jesu watakapiwa. Kusangotendawo zvavo, takapiwa zvakafanana. Bati kugamuchira ndokwatasiyana. Vamwe vakagamuchira, vamwe havana. Ndinorangarira ndine mwana wangu akashaita paKrismasi. Komana naye. Saka nguva dzizhi dzandinoshumira ndomaexamples yandaiwanzopa kuti pane zvandaidzidza kubva kwaari. Mwana wangu ainzi Divine. Pane mazuva ekuti kana takazorora tiri pamba, ndikatora drink mufiriji ndikatanga kunwa, aiyawo pafiriji ovhura door otora drink. But tsika yandaita ndeyekuti open apa pasina, saka aivhura nedoor. Ameno pane vane tsika iyoyo futi kuvhura koko nepadoo, kuomera kutenga open. Saka open haisina kutengwa, madrink achitengwa, ndaivhura nepadoo. So Divine waiona zvikuitwa nababa kuti vakatora drink mufiriji woenda padoo vhura wonwa. Saka iye akatorawo rake nokuti amuzoti pamba pano munhu wese ane right yekunwawo kana kwapisi, ngatinwei madrink aya. Saka vhangeri iroro akarinzwa kuti ndine zvangu zvirimo, zvokuti kana mudhara atora zvake ndine right yekutora zvangu. Ndokubva atorawo yake Fanta, ndokuuyawo padoo pavhurwa nababa. But iye problem yaainayo manje iheight, nokuti harisi dhoo rinovhura drink, asi pane nzvimbo padoo panovhuriswa drink. Oye, papa panato ibata. Saka dambudziko raDivine manje, pane kuti andipe drink ndimuvhurire, kuvhura amene uri kutraya wega. Iye Mwari akati ndiedze. Mwari akati ndiedze uone ndingasazarura mawindo ekudenga, but uri kungotamba raundi cheguma hapana. Ndavakutsika madomasi manje. Tine vanhu vanotrasta raundi nevanhu vasingatraste Mwari. Une maraundi aunotamba kai, but zvokwamwari hauite, zvokuti unototrasta raundi kudarika Mwari. Madomasi ari kutsikwa, kucheke kunochekwa munhu. Ipapa handisi kuparidza kuti maraundi ese auri kutamba regedza. Ndiri kuti une imwe yawasiya. Zvakanaka izvozvo sevana kuti zviitwe. Tana maini ngimondikandira namaini ngimondikandira, but kukandira Jehovha kunodarika mainingi. Nokuti Jehovha hapana paanozoti zvandidzvanya, but wauri kutamba nayo akaenda kunhamo ukauya uchida mari yako, anoti asi hamuna tsitsi, iwe uchida yako. Anoti tiri kuchema sikana, shuva mukuchema ukutodzorera. Asi kana ari Jehovha haana nguva yekuchema. Ndimwari
wamasimba ose. Trust God. Vimba na Mwari. Kusvika divine hazvo ndichitsawo drink ndomuvhurira ndomupa. Ko tinozotadzisa kuti ndimuvhurire ndakamutengera chii? Iye kwakungoomera ngondisvitsa. Unozvare kupa kwatiri kuita Mwari akubatsire Mwari kunobatsira isusu. Tiri kusvitsa Mwari platform yekuti atiropafadze. Zvekuti izvozvo zvikasajeka kuti wadiri kupa drink ndiye akatenga. Unotraya kuvhura nepasikavhuri. Ai ndakakura tichitamba draft ka soro pane paunonzi wakundwa pasina kana chivharo. Wani chadyiwa pana anozozwisisa. Ukamuvha mumwe wako womuvha. Iwe womuvha iye womuvha. Mesa hamudi kupa. Uyo ari kungomuvha achienda neoko uyo achiuya neoko. Pane padzinosvika kuti iwe unonzi famba woshaya pekufamba wonzi ndokudyiwa ikoko. Unodyiwa usina kudyiwa. Soro inopera pasina mwana aenda. Saka uchiona kana randi haubvise kati hausi kusimuka futi. Soro dzakasunga. Udzari pasaidi kuti hatina kusunga here soro. Soro dzakasunga soro. Unokundwa pasina mwana adyiwa. Hapana abuda bhobho bati pana arusi. Usakukundwa nemunhu asina buda bhobho kunobhohwa. Akabuda bhobho unonyatsoona kuti zvabuda izvi ndo zvinoti challenge. But pawakundwa nemunhu asina nokutorera kana one. Abrahamu nekuda kwechizaruko wakarongedza huni pamba. Wakashumira Isaka mwana wake kuti ndiperekedzewo. Toda kumbononamata Mwari. Ndajekerwa kuti kupa kunamata. Kupa imwe nzira yekunamata nayo. Ukaenda kuna Acts chapter 9, mabasa apostle chapter 9. Kune mukadzi aipa chaizvo zvekuti paakafa vanhu havana kuronga kuviga, vakaronga kuti anamatiwe. Ainzi Dorcas. Chechi yakagara pasi. Zvanzi waishumira kushirikadzi uchivapa machira. Shirikadzi dzaichema dzakabata machira. Dorcas akagadzikwa mumuchechi. Varume ndokubva vaita meeting kuti toviga nguvai. Zvikanzi izvi hazvivigwe izvi zvagaipita. Tikashaya vanhu vanopa pachechi takuvara. Musavige Dorcas. Naiye Peter ashedzwa akanamatira changa chafa kwete zviri kuchema. Iro Bhaibheri chiti vari kuchema ishirikadzi dzaitambudzika. But Peter wakatoona kuti ndikatongodhila nezvafa zvinopa izvi ava havacheme futa. Zvinenge zviri nyore kutomutsa akafa anopa. Dani kudhila neakaomera anongochema. Ameno Peter unozvamisa sei? Rekani yorenge pavhesi 19 handichaparidza manheru. Ingori teaching church. Ipapo Abrahamu akadzokera kuvaranda vake uye vakasimuka vose pamwe chete vakaenda Beerishiba. Verse 20. Shure kwaizvozvo Abrahamu akanzwa kuti Mirika aberekawo aiva mukadzi womunun'una wake Nahori vanakomana. Giving yaAbrahamu inowirirana nekubereka kwedzimwe hama dzake dzadzisina vana mumba. Ndinofara paitika chiitiko ichi kuti baba vatishumira nezvinhu izvi vamira nemhuri yavo. Ichokwadi zvavaita izvi hazviende muupenyu hwavo bedzi. Imhodzi yadyarwa nyangwe nemufamily. Apa Abrahamu aenda kunopa Mwari. Zanzi achiburuka kugomo akasangana nenyusi
kuti hama yako iyi ane mwana. Zvora kuti uri kutadzisa dzimwe hama dzako kusimuka futi. Zvanzi akanzwa kuti Mirika naNahori vabereka vanakomana. Zvora kuti hapaberekwe vamwe vanakomana kana mumwe asingagoni kuenda nemwanakomana. Vanakomana vane chekuita nemwanakomana angauya kugomo. Saka achiburuka pagomo nemwanakomana wake, akanzwawo kuti munin'ina wake ane vanakomana. Ndakuudza kuti ukadenha Mwari nechishoma, achakuratidza kuti ndiMwari wezvizhinji. Achiburuka mugomo akanzwa kuti kwane vanakomana vazhinji, iwe wamboparitirwa rekunzi uya nemumwe chete. Saka kuombera kwangu semubereki kusungira future yevana nehama. Data hatifanane asi tinofanirwa. Ndomungaishona yakajeka. Ndakazviona kuministry kwandinobva kuti Mwari wakaone umwe munhu wakakudza papfuma akashumira kukereke zvikuru. Kune vazhinji vanonzwa kuzorora kuti patinopinda pari right tine vanhu vedu. Inzwai, ropafadzo yaMwari sekereke tinoiwana kuti taakushandisa izvi. But kushandiswa kweizvi ane greater dimension of blessing ndiye auya neizvi. So mumwe anonzwa kuzorora kuti kana ananhingi varipo tiri right. Iye kupa iyi hatifanani asi tinofanirwa. Itsika yaMwari inopa pundutso kuvana vaMwari. Nokuti isu hatiraramiswe netsika dzemunyika, hatisi venyika ino, asi tinogara panyika ino. Takafanana naDaniel chapter 6. Daniel chapter 6 kuna mambo aichengeta shumba, akatora musango. Munoziziva kuti mhuka ukaibvisa musango, wachinja environment chete kwete diet, inoramba ichidya zvayaidya nyangwe yakugara pamba. So shumba hadzina kuti taakugara pamba taakudyawo masalads nemaveji, dzakaramba dziri dzenyama. So mumwe musi Daniel chapter 6, murume anonzi Daniel ndokubva anokandwa mugomba iroro mune shumba dzinodya nyama. Musi uyu shumba hadzina kudya nyama asi dziri mhuka dzinodya nyama. Nechikonzero chekuti pakakandwa Daniel madekwana asho, mambo wakataura izwi rekuti Mwari waunonamata akurwire. Shumba ndokubva dzanzwa zvido zvamambo kudarika chauya. Tokundwa nemhuka here, kuziva kuti pano takagarira tenzi wakatibata, zvoreva kuti isu zvatinofanirwa kudya zvinobva kuna tenzi wedu, zvaanotipa kuti tichengete ndezvatenzi wedu. Shumba dzinodya nyama dzakaita all night, nyama iripo. Osa vamwe vanoposa funga kuti mari yacho havaide. Kunzwisisa kukosha kwekushumira Mwari. Usati havaigona kuenda kana kuDubai nefamily kuholiday, yaikwana. But kuziva kuti holiday haingandibatsire kana pane imwe holiday yeEaster inofanirwa kuti Mwari ashumirwe. Hakuna aigona kuvatongesa kuti maenderei kuDubai, ko waiziziva ndo zvavaida kuita. But kunzwisisa kukosha kwezvinhu zvaMwari. Shumba dzakaita usiku hwese dzichitenderera. Ndofunga pane dzimwe dzaiva nenharo nokuti mazera hatifanane. Pane dzaida kutombosvetukira Daniel, imwe ndoyaita asharing mukatimo, kuti varume muchinzwa zvinotaura akatibata, musabate zvinhu zvinodiwa namambo. Toda maasha mukati umu, akuudzawo vamwe kuti ngatiteererei kutaura kwaJehovha pakereke, zvine pundutso muupenyu hwedu.
ndikupe chinhu wani takawanda kudai. Zvoreva kuti zvimwe zvishoma imbeu. Nokuti mbeu yagara iri shoma. Unoenda nebheki kana kuti sechero kumunda yembeu yepana. But kana wakunokohwa unotsvaga katraki. Mbeu yagara iri shoma. So kusanzwisisa kuti chandinacho chii ndodambudziko rekutanga. Nokuti shumba dziri kurekedza Daniel, dziri kurekedza zvishoma. Nzara iripo, hadzina kuchinja, hadzichadya mavheji, dzichiri kudya vanhu. Kupurufa kuti dzichiri kudya vanhu, vamwe ngavapinde uone. Dzinodya vanhu shumba idzi. But padziri kurekedza Daniel, dzanzwa shoko kudarika nzara. Hausi kundinzwa iwe. Nzara iripo, but shoko ramambo rati Mwari waunonamata ngaakurwire. Saka shumba dziri kurespekta shoko ramambo kudarika appetite iri natural. Natural tine appetite. Dai ndaita zvakati ndaita zvakati. But shoko raMwari ngative neappetite naro. Tigone kushumira Mwari mukumanikidzika zvichirema asi wekudenga akatendeka. Sanudza dzasina nzara. Tarisa pakazopinda chimwe chikwata. So Bible rinoti Daniel chapter 6. Mambo akauya mangwanani akashedzera kuti Daniel, ndonga shumba yaita Asharini yakafara kuti ndaikuudzai. Ari kudiwo. Inzwai mambo vari kushedza munhu mugomba reshumba. Hazvisi possible ka. Ungatoenda kushumba kunoona shumba kana wakakanda munhu, kwete kuenda mushumba kunoona munhu. Zvoreva kuti mambo neshumba dzake vainzwisisana kuti dzinoziva akadzibata kudarika zvimwe zvese. Daniel ndokubva adanidzira achiti, mambo raramai nekusingaperi. Imomo mugomba haasati abuda, aakutorumbidza futi. Ndini papa ndaishedzera kuti ndiburitseika nditozotaura leta. But Daniel unoti mambo raramai nekusingaperi. Taakuda vanhu vanoshumira Mwari vari pakati pematambudziko. Woti Ishe kudzwai nokusingaperi. Mutsvene remekedzwai nokusingaperi. Mutsvene piwai mbiri nokusingaperi. Takakomberedzwa neshumba asi tichashumira Mwari. Mazuva akafa mwana wangu Divine paChristmas. Vanhu vaindikansela vakandibatsira kwazvo. Nokuti handaifungidzira kuti ndichaparidza futi kuti Mwari akanaka. Imagine kuti a servant of God unonamatira vamwe nemhuri dzavo, ende unotopfuura uchinoparidza every day mastreets, uchiona vana vezvifeve vachikura, wako utadza. Mufundisi paanga achiparidza kuti kune mibvunzo isina mhinduro. Ndakaipinda fezi iyoyo yekuti vanhu vaiuya vachinditi Mwari vaita kuda kwavo, nokuti saka ndo zvavanodawo kundidaro. Nokuti vanhu vanoti kuda kwaMwari, saka Mwari shuwa vangadewo level yemarwadzo akadaiwo kuti asangane nemushumiri. Asi ndakabva ndadzorerwa pamuchinjikwa kuti iwe nyangwe une mwana wako ashaika, wangu akamboshayawo achishaikira iwewe. So harisi rufu rwemwana wangu richandipa kutya Mwari, but rufu rwemwana komana waMwari richandipa kuva netariro kuti kana tava kudenga ndichasangana newangu. Mambo raramai nekusingaperi. Mambo ndokubva vaziva zvazvinoreva kuti ukaona anorumbidza ari muproblem akuda kubuda. Ukaona anomba iye akabloka haachada nhamo. Mambo ndokubva vatsvaga vanhu vane ropo zvikanzi varume, mukomana
atidi kurumbidzwa nemunhu ari palevel yakadai soyi. Toda kuti abve ipoko. Even Paul na Silas vakarumbidza Mwari vari mujeri. Mwari ndobva ati iyi worship yanyanya inoda panze. Havana kuti Mwari timuritsei mune nyasha wamasimba ose. Zvanzi vaiimba nekurumbidza Mwari. Mwari ndokona kuti marumbidziro aya anoda vari free. So Daniel wakamuritswa. Zvanzi vese vaipikisana naDaniel ndokubva vanzi takuita kagemu kekuchinjana. Nokuti dzimwe shumba dzine mubvunzo kuti taitawo night pano takachengeta nyama uchitirambidza yadzokera tinowanei. Regai ndikudzei hama, muna Mwari, Mwari wedu unotsiva. Ndo panobva zita rekuti Jehovha Jaire, ndiMwari unotsiva chaakutuma kuita. So shumba imhuka dzakasikwa kuti dzifambe dzakatarisa in this direction, kusika kwadzo. But ndiverengere Daniel chapter 6 yako, whether ndeyechirungu kana ndevera zvichinji, uchanzwa kuti vakazokandwa vana, zvanzi vakadyiwa vachiri mudenga. Zvonditaridza kuti pakaburitswa Daniel, Asha akaparidza rimwe vhangeri kuti chizivai kwekutarisa kana mapa Mwari. Tarisirai kuna Mwari kana mapa Mwari. Chiregai kutarisa mukuronga kwenyu kana maakupa Mwari, iye unozarura masuo. Uchakupa zvizhinji. So vanhu vakakandwa, zvanzi vachiri mudenga, shumba dzikasvetuka vakadyiwa vachiri mudenga. Uchachinja tebho yako, uchaendawo pahaya tebho. Kana wakuziva kupa Mwari, rimwe gore uchadyirawo pamusoro, uchadyawo pamusoro nokuti wakapa ukumusoro. Saka upenyu hwako uchawo pamusoro nokuti uri kupa Mwari wekumusoro. Zvinoti pakaparidzwa vhangeri reexpectation, rekutarisira, zvakuti shumba nomunga dzakachinja position. Instead yekufamba dzakadai, papaparidzwa rekuti kana matopa, tarisiro yenyu yaGwari. Mambo wedu akatendeka, tamuchengeterawo zvinhu zvake, haangatinyimewo zvedu. Kwaedza mangwanana, Daniel achibuda dzakatarisa mudenga, dzakanzwa noise padhoo. Ndiri kunzwa maungiro eropafadzo, ndiri kunzwa zvizhinji kuna anopa, ndiri kunzwa kutendeka kwaMwari kuna anopa, ndiri kunzwa maungiro ezvizhinji. Sadza dzakatarisira mudenga dzikaona izvi, vese vairwisana naDaniel, ivo madzimai avo nevazukuru avo nehama dzavo dzese, vakanzi this time unopinda muri hama mese. Ndomunga zvichitokandwa, shumba yanga yamboasha usiku ichiudza vanhu, yakatanga kushainawo nevhangeri kuti anodyara nemisodzi unokohwa nemufaro, unodyara nemisodzi unokohwa nemufaro. Sina kudya, ko simba rekusimuka kuti dzidyire mudenga rabva kupi? Jehovha ndiye simba rako kana wadyara muna Jehovha. Jehovha ndiye simba rako kana wadyara muna Jehovha. Ndomwana dzidzisa saparidza maneno akanaka izvi. Tinotenda Mwari zvikuru. Mwari vatigonese, vatipe kunzwisisa pamusoro peshoko rawo nekuti nderezvokwadi. Munhu ndiye anoreva nhema, asi Mwari unotaura chokwadi nguva dzose. So ngatiitei takaisa focus yedu muna Mwari kwete mumunhu, nokuti tiri kuitira Mwari. Kuungana kwaitwa panapa haisi nyaya yevafundisi, inyaya yaMwari wacho. Vazodziwa vake vari kushumira kwatiri. So mind yako ikaziva kuti ndiri kuitira Mwari, kana vanhu vakataura zvavanotaura, unoziva kuti ndiri kunamata. Ona achiti wanyanya kupa, unoti itiwa tindanyanya kunamata. Nokuti Abrahamu watidzidzisa kuti ndaakunonamata ini nemwana. Unoziva leo takanyanya kudzidza pagoma apa ndiani? NdiIsaac.
nokuti ndiye akazosara akuitawo. Zvakanaka kuti kana taziva chakanaka vana vedu vasasare muzasi megomo, vamwe vakwidzwa nawo panapa. Kana takuita chakanaka chinobatsira muupenyu, vana vedu varanda ngavasare, bhati vedu vana varanda ngavasare muzasi megomo, bhati ropa rako ngariuyewo pamusoro. Isaac wakadzidza kuti Mwari kana ati uya nechinhu ndiye ada kukupa chinhu. Ndinotenda nenguva mazvita yenyu, tinoshumira zvakare manheru. Mwari wakuitire nyasha. God bless you so much. Tipfurire mberi, tine mweya wekupa.